So congratulations to Olinda Chapel. She is pregnant. Stana is the one that came with the news. He wrote, "Kuti, can a man just watch Taylor in peace? Give it some months." Then he was showing Olinda in front of him. Picture racho ndora muri kuona iro. Ndofunga ichiri diki zvayo nhumbu yacho haisati yanyatsokura. This time around Olinda akanyatsotirega nyatsoita make sure kuti dziva ndavatenda nemusoro. Some time ago she was asked by someone if she's not going to get pregnant. Akatoramba akati dziva ane vana vake 2 indine 3, so already tine vana 5. There's no point for me to get pregnant. Plus our age takura, we are just going to concentrate on the kids that we have. Ndasingaziye zvangu kutoti nguva iyoyo aitovharavhara zvake musikana achitozototi aiwa dziva ada kutovaitira mwana. Hamene vamwe vanhu vari kushora kuti vangaita vana in their 40s vakatadza kuita vana kudhara. What's the point now? Ngavachengete vana vavainawo. Isusu tinopindira papi pamarriage yavo? Tinopinda papi chaipo? Because it seems as if vanhu vari kungoataka chete nhumbu yacho. Hapana kana vanhu vari kumbotiwo congratulations zvine chaizvo chaizvo. Just a few people are going to congratulations, but the rest of the people are just asking Stana kuti ko chichikumboitika. Why now? Why is Olinda getting pregnant? Why are you guys doing what you did? Because last time Olinda akambotaura akati she will never get pregnant after Nandi. Akataura akati Nandi akapotsa amuraya. I don't know what my complications that she went through. Now she is risking her life again after ambotaura kuti Nandi akambopotsa amuraya. Zvinhu zvacho so hamena kuti zvichafamba sei. But anyway, let me show you what I mean. Hanzi, when a weak man meets a weak woman, it's called sweet love. Anyone who wants a perfect example of that should visit these 2 pages. How can a man be that stupid to an extent of being used by a woman as a hula hoop? The way Stana loves money overshadows everything. Mukunzwa kama comment ari kutaurwa nevanhu panapa kuti Stana anoda mari. These people are weak. These people are stupid. What is that? Can't we just be happy for them at once? Tongofarirawo zviripo. Hanzi nemwe panapo kana Cardi B muri kuimba congratulations uko. Pano ndo pamada kutukirira hamunyari here. Ende vanhu vari kutukirira vari kutaura zvavanoda panyaya yenhumbu iyi. Hanzi, if it was an American celebrity, congratulations will be flowing with no question asked. Ha, mamwe mazimbaka. Sadaro wedwe. Congratulations. Aiwa vanhu vararira usiku hwese vachianalyze nhumbu iyi vachiti wedwe vanhu vadirei kudai so. Why are they getting pregnant now? Stana akutosvitsa 50 years. Maina ndiwo vari kuteerera kumashure vari kuma-40s ikoko. Vanhu havaita nhumbu here in their 40s in their what? I'm sure they are going to make sure that they run all my tests. I know detector. I am a Down syndrome. I know detector. Whatever. They are going to make sure that they've got a healthy baby at the end of the day. Because we know it's risky. It's not advisable. But hazvirambidzwe kuita nhumbu. Whatever age yaunoda kuita nhumbu yacho iyoyo. So I think let's just be happy for them at once. Zvekuzonzi ngavaite family planning, mhuri yenyu yamuda kutoita zvikunzi ngavadai ngavazodii. But I'm quite surprised kuti hapana kana 2 weeks Olinda aita. I think it was just last week when Olinda was doing that live and she was drunk. She said she only drank like 2 glasses of Jameson or so. Ndobva atanga kutaura zvekuti inini I can only cheat nababa Nandi. What abva atanga kurasa muromo. Wasn't she pregnant that time or anga asati aziya zvekuti ane nhumbu? Because sisi vakadhakwa zvekupera chaizvo ndo zvavakaita. So I'm quite surprised now vari kubuda vaine nhumbu, but last week vainwa. Probably they just discovered now kuti vane nhumbu. Excitement yacho yabva yaita kuti vatomhanya kusocial media kuti vataure zvekuti kwaita nhumbu kunoko. Anyway, I'm so happy for them kuti pane mwana wavo anovabatanidza vari 2, Stana naOlinda. Vakazvitadza kuita kudhara, but anyway this time around they made sure kuti vaita izvozvo. Dziva havazongosiye mukadzi ka vakungoenda. But dziva havatembeke. Kwese uko vakangosiya one. Kwese kwana Owami vakasiya Dioni. Kwamai vemusikana muhombe uyaya hameno vakasiyiwawo futi. Saka anogona kungosarawo futi dziva havatembeke ava. But now I feel like they found each other. There's no more turning back. They are going to make sure that relationship yavo or marriage yavo yanyatsoita chaizvo. Muchaona zvenyu tete havatombo uyu tete Olinda
nenyaya yekuronga muchato aiwa vachatouronga muchato futi pakadai so ndikuona pachaitwa muchato neimwe roora futi dzeva vachanzi vanoroora kichitu vachanzi futi muchato because vanoda zvemafunction. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Ngatingotiwo congratulations zvekutuka timbomira. Let me know in the comment section. Like, share and also comment. Watch ads as well.